Mangwanani akanaka vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook, Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi, makadii zvenyu vemaconfessions. Please hide my identity. Inini I am a man who is aged 39. I stay in Harare. Saka ndakasanganawo nepost yenyu paYouTube. Ndipo pandakabva ndazowanawo namba dzenyu. Inini nyaya yangu yakamira yakadai. Ndine mudzimai wangu uyo wandine vana naye, vana vedu itu. Saka tinogara zvedu pamba pedu, asi pamba apa imba yandakasiyirwa nababa vangu. Saka pamba ipapo pane muzukuru uyo anova mwana wavatete vangu, hanzvadzi yababa vangu. Muzukuru uyu aitombopota achigara pamba pedu mazuva awo paainge achiri kuchikoro, kusvika muzukuru iyeye azopedza chikoro chake ndokubva azoroorwa. Mudhara vedu vakazosara kushaya, but iye muzukuru uyu semunhu ainge akakurira pamba pedu aingoramba achingodzoka pamba sezvaainge achingoita kubva kare nakare. So tine bond imwe itori serious inini nemuzukuru iyeye, but mukukura kwedu tose hatina kumbenge takazowirirana zvekusvika pakuti tinozobatana miviri yedu. So inini ndakazoroorawo ndokubva ndangorambawo ndakangogara pamba pamudhara sezvo vana mukoma vose vainge vaine dzimba dzavo. Inini ndini last born, so ndingoripo pamba pamudhara nemhuri yangu. Saka zvakazoitika ndezvekudai, muzukuru wangu uyu ane 36 years iko zvino, ndokubva azorambana nemurume wake. Akarambana nemurume wake mugore ra2022 ndokubva angouya kuzogara pamba pedu ipapo, since paitova nemamwe marooms atakanga tisiri kushandisa. So takangogara 1 month chete. Muzukuru ndokubva azondifonera. Zuva racho raakandifonera inini ndainge ndiri kubasa, ndokubva ati kwandiri, sekuru, ndine nyaya yandinoda kuzokuudzai. Muzukuru akazoti ava kundiudza nyaya yake, akabva ati kwandiri, iye ainge achikumbirawo kuti tinge tichizosangana pabonde, achiti iye reason yaainge achida kuti tinge tichizosangana pabonde, hanzi handisi kuda kuti ndinge ndichizotsvaka umwe munhu wekunze, nekuti aiva nechivimbo chekuti anenge achizodzokera kumurume wake. So ndakabva ndati it is fine muzukuru, tichaona pacho patinozoita opportunity yacho. Saka pakabva paita about 4 to 5 days inini ndainge ndichingobuda pamba kuseni ndobva ndazodzoka in the evening. So paisava nechance yacho, but muzukuru ainge ava kutaimira. Aingoti patinongonoonana tiri 2, iye muzukuru aibva atanga kundibata nhengo yangu, kana kuti zvaaita ndezvekuti aiuya obva amira kumberi kwangu, so that nhengo yangu inenge yakanangana nemagadziko ake, obva atondisiya, obva atanga kuita zvaanenge achiita zvake. Kubva zvaakatanga kuita zvose izvozvo zvaainge achindiita, inini ndakabva ndazotanga kunyatsokunzwa kuti ndinofanira kuti ndinge ndichizosangana naye pabonde. Ndichibva ndazomufonera rimwe zuva ainge ari masikati, ndokubva ndati kwaari, pinda mutown tinge tichisangana. So we met inini nemuzukuru, ndokubva tazoenda zvedu kulodge, ndokubva taita kusvika tanzwa kuti tainge taneta. So pari zvino yatova nyaya yokuti paweek tinoita kana 2 times or more. Iye haasati adzokera kumurume wake, ende now ndava kutoona kuti hapasisina zvekuti muzukuru achazodzokera kumurume wake, because according to rumor is saying murume wacho atova neimwe wife. So inini ndava kutya hangu kuti kana tikaramba tichingozviita tinokwanisa kuzosvika panzvimbo yekuti tichazobatwa oro iye achazoita nhumbu, because inini nemuzukuru tiri kusangana pasina kana dziviriro. Ndomuudzawo sei kuti gemu yedu iyi dai yapera, dai muzukuru zvake atsvaka hake umwe wekunze wekuti anopota achiita naye. Sometimes muzukuru wangu anotomboti kule, rambai mukadzi tongoirova private, tichingogara tose pano
vanhu vachingoti hapana. Ndava kutya futi kuti kana ndikaramba ndinokwanisa kukuvadzirwa mukadzi nekuda kwekuti muzukuru uyu ava kutoda kutondiita personal property yake. But kana ndakazvitarisa, iye muzukuru pabonde anonaka zvake kutopfuura madhamu ende anogona bonde zvake, asi zvekuzomakisa kuhama nekunyika ndo zvandava kutya manje. Please ndoitawo sei naye muzukuru uyu. Handina futi right yekumuti ibva pano. She is like part of the family. Please let me know when you have posted. Hey, vedare ndo message yandakatumidzirwa namukoma vedu avo. Please ngatitaure navo mucomment section. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi, hai mukomana, I need your help. Inini I am a guy who is aged 21 and I lost my parents when I was still young. Then ndokubva ndasara neka little brother kangu. So my story is like this. Things are not well, mukoma. I feel like I am failing my own brother cause I can't even afford to pay his school fees nekupfekawo zvinodziya muchando. Ndodawo kana painewo wamunoziva anokwanisa kundibatsirawo on how to make money real quick. Please help me. Don't judge me, please. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi, hello mukoma, please hide my identity. Inini ndaitawo dambudziko rekuti ndega ndazosvika pakurikonewa. Ndakapindawo murelationship that was last year ndokubva taita engagement this year. Inini ndiri musikana, murume ndi-father of 2. Akaita divorce in 2017. After day re-engagement ndakabva ndaona ma-messages kufoni yemurume wangu. Awo ma-messages ainge atumidzirwa murume wangu naamai vevana vainge vachiti ndaona ma-pictures e-engagement, saka makore ose wanga wakandimisirei. Murume wangu akabva apindura, amai vevana vake akabva ati kwavari ndaita move on. Murume each and every month aitumira mari kuvana. After 3 months murume akabva asungwa kubasa. Ndakabva ndangoonawo pamba painge pauya police. Nyaya yake haina proof or evidence but anzwa neremind. Ndakafonera hama dzake kuti ndo zvakaitika but mai nyakubereka since mwana wavo asungwa havabvunzi kuti zviri kufamba sei, but kumashure kwese uko tainge titoriwo vanhu vekuti tainge tichitofara chose. Hama dzake vanoti akabuda mujeri anofanira kuuya kumba same day kuzogara kuzimu. Hakusi kutoparara kwerelationship yangu here hama dzangu. Ndiri munhu anonamata uye nawo kana ndakazvitarisa ndakura 30 years ndakufanira kuvaka musha. Ndoita sei hama woye, ndatopera muviri nepfungwa, ndinogarawo kuJoburg oro ndoita hangu move on. Kuda apa hapana kana changu. Vedare ndo message yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Please ngatitaureiwo navo mucomment section. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi, mukomanashi muri sei? Inini ndiri murume ane makore 40 ekuberekwa ende madhamu vangu vane makore 35 avo ekuberekwa. Tine vana vedu vaviri. Kubva gore ratakatorana which was in 2015 ndainge ndichiitawo zvemabusinesses, ndichiwanawo macontracts mumamine companies, saka ndakakwanisa kubatsira madhamu kuti vange vachipedzisa degree ravo iro ravainge vachiita. Vakati vapedza kuita degree ravo ravainge vachiita vakabva vatanga kushanda kuma-NGOs. So makore ose awa ndini ndainge ndichiita zvinhu zvose semurume nekuti ndaiwana mari iyo yainge iri nani. Mari yamadhamu ndainge ndisingatomboibvunzi. Saka zvakazoitika ndezvekuti last year inini I then lost 2 big contracts. Idzo dzainge dzichindipa mari yainge iri zhinji. Then ndikabva ndatanga kushandisa ma-savings angu kusvika mari yose iyo yandainge ndakaseva yapera. Saka this year in January madhamu ndo vakazotanga kubhadhara rent, food nema-bills from mari yavo yavanowana. Saka nawo zvava kuitika mumba ndezvekuti ndava kutukwa kunzi uri rombe unoda kushandirwa nemukadzi. Ndinoudzwa kuti ndinoda kuwana mumba makachena. Kana ndikabika ndinobva ndatukwa, mukadzi anenge achipopota achiti
zvacho zvawabika hazvinaki. Saka madhamu iko zvino vava kupopota, hanzi handingangorambi ndakachengeta murume mukuru. Saka zvese izvi zviri kuitika inini handipinduri, ndinenge ndakangonyarara. I just remain quiet zvangu, ivo madhamu vachindituka. So then zvakazoitika ndezvekuti I got another new contract, iyo ichange ichizondipa somewhere around 100,000 US dollars. Madam handina kana kumbogara ndavaudza kuti I'll be getting this payment somewhere in the next coming 2 weeks or so. Imwe pfungwa iri kufunga kuti pacho panozouya mari iyi ndobva ndangoita zvangu move out and leave this marriage, because I feel kuti ndakashorwa, kudzikisirwa, kuitwa marara. Then I should just focus on my life and look after my kids from a distance. So ndibatsireiwo, should I disclose and stay in this marriage, or should I just start a new life? Vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, but I think kuti mukoma mari iyoyo iri kuuya in the coming 2 weeks. Kana zvanga zvichibvira, please mukoma zamai kuti munge muchizoinvesta mari iyoyo kuitira kuti mune ramangwana musazosangana zvekare ne the same situation. Vedare regaiti vataenda panyaya yedu inotevera. Mayadi mukomanashi. Ini ndiri mukadzani 37 years. Ndichibva kumasvingo, ndichitsvaka chokumasvingo. Nyaya yangu yakamira sokudai. Takazvarwa tiri 5 vasikana mumba medu. Tazvarwa tiri 5 vasikana mumba medu. Mai vangu vakasvika pakurambana kusiyana nababa vangu. Saka ndobva takurira kwana sekuru. Ndiri first born. Ndakatoenda kwana sekuru ndiri grade 2. Vamwe vanga vari vadiki. Vasikana vari kupedzisira vanga vachitova vasvava chaivo. Saka zvadaro takakurira kwana sekuru, but upenyu hwacho hwanga hwakaoma. Kuoma hwanga hwakaita mai nana sekuru vaipota vachikwesherana. Asi takakura kudaro takazosvika pakuti tava kuroorwa. Zvakazotanga kuita serious, tava kuroorwa. Vanga vakudhonzerana futi nenyaya dzekumaroro, vachida fuma, vana sekuru vachidawo fuma, vachiti takarera, vana maiwo vachiti havadi nefuma yavana vavo. Saka vakazosvika pakukwesherana zvokutoti mai ndobva vati inini ndakutama, ndobva vatama kudaro. Taiti kuda vana sekuru ndo vakashata. Vakazotama vakaenda kuGreat Zimbabwe mudhuze nomasvingo. Vana mai vaenda ikoko, takatovabatsirawo kuti vavake nokurumidza, noda kuti kugarisana kwacho kwakava kutonetsa. Nyaya dzacho chaizvo dzonenge usingadzivisi kuti nyaya dzevanhu vagara vose, kusvika pakuti vana vanosvika pakukura asi vanozosvika pakuposherana kudaro. Saka takangofungidzira kuti kuda vana sekuru vakashata. Saka takuya kuGreat Zimbabwe. Mai vakazotanga kaunhu kokuti vanosarudza vana. Mwana ane mari yakawanda kudarika umwe ndo unenge wodiwa, kana kuti mwana anenge awanikwa nemurume une mari yakawanda ndo unenge wodiwa. To the extent yokuti vanofidha vana nemashoko akashata. Kuzosvika vamwe vana vakutotaura kuti ini nanhingi tisofanira kuwirirana, iwe nanhingi ndimofanira kuwirirana. Potosvika pakutozotaurwa kunzi ngatife tisingaonani. Saka tichida kutarisa nyaya iyi mamiriro ayo, ungati mai takuda kutarisa nekuonana kwavakaitana nasekuru. Mai vangu vanenge munhu ane uhire, ende kumusha kwavo vanenge vakabata, because ukada kutarisa kukwesherana kwacho, kukwesherana kuya kwokuti vana vatodi kufa vakaonana, ende zvinova zvava kuitika futi kuvana vasikana isu vanhu vava mai ava. Tava kutosvika pakuti hatichafi takaonana, asi
chikonzero tiri kuona kuti chikonzero ndimai. Mai havana mwoyo wekubatanidza vanhu, havana rudo. Tinoona sokuti vane uhire ende tinoona sokuti vane kubata kwavakaita. Muda kuti kana noise yacho unoshaura kuti noise yacho inenge ichibhepi from nowhere, panongomuka pachiita noise yokuti hamunzwisisi, zvokuti tatori so confused, kuva so confused zvokuti haungahwisisi kuti zvinhu zvinongofamba sei mukurarama. Saka mukomaneshi tiri kudzungaira mhuri, tiri kushaura kuti ichi chiri kuitika, kuti ungaurombwa here wakabatiwa kumhuri kwatakakurira, kana kuti vangava mai here vane zvavanoita zvinokonzeresa kuti zvinhu izvi zvirambe zvakadai. Noda kuti haringaiti laini rokuti mai vakonana nehazvadzi dzavo vachipomera nyaya yekuti handidi uchigwafu mai vana vangu kana kuti chii. Mozowanikwa zvekuti mai vavo futi ndovavakonanisa vana ende zvikonzero zvacho zvisingabatiki. Saka mukomanashi hadizivi kuti nyaya iyi iri kupinda mumhuri medu tingaifambisa sei. Isu chaiko chaiko hatina kwatingati tine family yedu yekumusha kwababa, because baba vacho vakatoshayikawo. Ukabvunzawo futi mai vacho havana kana reason yavanotaura kuti isu tinobva kumusha kupi. Tiri 5 kudero hatitozivi kumusha kwedu, hatitozivi zvekuti pamwe tanga tiri baba nababa vamwe hirava, kana kuti kuda mai vaipinda-pinda, hatitozivi. Unoda kuti haungaiti vana 5 nemurume usingazivi history yemurume pavana 5. Zvinhu zvinotiremei izvozvo. Saka mukomanashi tiri kudzungaira, tiri kushaura kuti toita sei nesituation kudayo, nokuda kwokuti takakurira kwana sekuru. Please tibatsireiwo. Vedare ndo voice note randakatumidzirwa richibva kuna Haiti. Please ngatitaurei naHaiti mucomment section. Vadiwa vateereri, ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.